Now toda kutarisa pabhuku yeGenesis chapter 25. Toda kutangira pavhesi ya 23 tichidzika, asi zvikuru sei vhesi ya 27 ndiyo yandiri kunyanyoda iyi. Genesis chapter 25 pavhesi ya 23. Jehovha akati kwaari, Mune ndudzi mbiri muchizvaro chako, ndudzi mbiri dzichaparadzana dzichibva mudumbu rako. Rumwe rudzi ruchakunda rumwe rudzi nesimba, mukuru uchashumira muduku. Zvino mazuva ake okubereka akati asvika, vonei vana vaviri vari muchizvaro chake. Wokutanga akabuda ari mutsvuku, muviri wose wakaita senguo ine mvere, vakatumidza zita rake Isau. Pashure munun'una wake akabuda, akabuda ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaIsau, vakatumidza zita rake Jakobho. Isaka wakanga ana makore 30 pakuberekwa kwake. Vakomana vakakura, Isau akava mudzimba wakachenjera, murume wesango. Jakobho wakanga ari murume wakarurama waigara mumatende. Pavhesi ya 28 Isaka akada Isau nokuti waida nyama yemhuka, asi Ribheka wakanga achida Jakobho. Zvino Jakobho wakanga abika zvokudya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Now panapa taverengerwa nyaya yangotorwa pakati penyaya. Kwainobva ndimai vanonzi vaRabheka, mudzimai wemurume ainzi Jakobho. Kwenguva yakareba vakanga vasina vana. Ndobva zvaita kuti vanamata Mwari ndokubva vamupa vana. Asi vana ava vakaberekwa vari matwins. Asi vasati vaberekwa, vana ava vairwa mudumbu maamai. Nyaya iyi haisati yambonzwikwa pasi pezuva. Yakaitwa kuna ivavo haina kuzoitwa uye yakanga isina kumboitwa. Kana Mwari aine nyaya yake anoita yerudzi rwezvake, haifananidzwe. Panapa zvinoshamisa kuti vanhu vari mudumbu varwe iko kuona nokuziva kuti uyu agere apo rega ndimukike zvinonetsa kunzwisisa. Amen. Kana nzou dzichirwa giraundi ndorinosafa. Amen. Miti neuswa zvinoparara. Zvakarwadza ivo vakatakura hondo yacho iyi. Ivo vaRabheka vacho. Zvende kuti ndakatadza here ini kukumbira vana kuna Mwari? Vakati zvakanaka kudzokera kuna Mwari wacho. Ndibvunze, unoona zvinhu zvikashupa iwe kuenda kun'anga, bvunza muridzi, bvunza Mwari. Ndokubvunza Mwari zvinhu izvi handina kumbozvinzwawo kana kune vamwe vakadzi. Chii chiri kuitika mumuviri wangu? Ndinofara kuti Mwari wakadaira. Ukaona panenge Mwari wotaura ndopanoda kubatisiswa ipapo. Mwari anoti mudumbu mako mune ndudzi mbiri. Ndiro izwi randinoda kuti umbobata iroro. Mwari haana kuti mune vana vaviri. Mwari haataure zvanhasi achiperera pana nhasi. Kana achitaura anoona zviripo nhasi zviri mangwana. Amen. Ah, kunyange vari vana nhasi asi anovadudzira achiti mune ndudzi mbiri, nokuti mudiki ndiye achava mukuru, mukuru achashandira munin'ina wake. Amen. Mazuva ekuberekwa akakwana, ndava vanenge vakagara paconveyor belt of time. Ndicharidzokera bhande iroro. Teerera unzwe, vana vakauya vakaberekwa. Akatanga kuuya Aive nomuviri une mvere, ari mutsvuku. Amen. Hutsvuku hweredhi, haikona hwechirungu hwamunoziva hwaanofanira kunge ari muchena. Akanga ari redhi achinge gova, ivhu regova, bukutu. Ndokuberekwa ndokuuya, asi munin'ina ari kutevera. Zvinoshamisa ndezvekuti akauya akabata chitsitsinho chomukuru. Amen. Amen. Izvozvo zvese zvine nyaya izvo dai tiine nguva. Asi zvanzi neBhaibheri vakomana vakakura. Amen. Idzo ndudzi mbiri idzi dzakatanga kukura. Pakunge vakura manje amajaya vakava nemabasa maprofession avo. Yomukuru akatanga kuuya nomuviri unenge une mvere uyu anonzi akava muvhimi akachenjera. Teeresa mazwi. Amen. Muvhimi akachenjera. Ndobva zvaiswa rimwe izwi rinotevera rinoti murume wesango. Amen. Asi munin'ina bhuku inoti wakanga akarurama. Rurama nachenjera vasiyana. Nokuti ka mazwi anoda kuteerereswa. Akanga akanaka akarurama. Asi uyu waive muvhimi akangwara, akachenjera, murume wesango. Haleluya, haleluya. Kune kwandazorambidza amai uku, ndikati uko kune musi wako, ndatichazoidzokera chapter iyo kana Mwari andichengeta. Nditeerere kwazvo. Zvinhu zvaMwari kazhinji zvinoenda zviviri zviviri. Kana munhu chaiye is made of two halves. Munhu anoti anoruboshe anorudyi. Nzeve ndokupiwa mbiri meso maviri. Kana nomubrain umu kune rinokontrora kuleft nokunokontrora kuright. Zvinhu zvaMwari zvinoti masikati zvigoti usiku. Zvinhu zvaMwari zvinoti nguva yechando nenguva yekupisa. Zvinhu zvaMwari zvinoenda tu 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 kazhinji. Amen. Pano tapiwa tu ndudzi mbiri. Ndudzi mbiri idzodzo nanhasi dzichiri kuwanikwa munyika dzevakachenjera vanonzi neBhaibheri rangu munhu pakuona kwake nzira dzake anoti ndakachenjera. Amen. Haleluya, haleluya. Teerera unzwe, tine ndudzi mbiri munyika dzevakachenjera nevakarurama. Kuchenjera hakusi kururama, nokuti kuchenjera kunyange kusingarambidzwa, asi chakachenjererwa. Isu wakachenjerera sango. Haleluya, haleluya, haleluya. Hongu vatsano kungwara taona maka munongarangadza meso chaizvo. Ah, munokanda kanda meso. Iwo kungwara ngwara kweso chakachenjererwa chii? Haleluya, haleluya. Nditeerere kwazvo. Kuripo unozonzi nevazezi uri kusvinuka. Ya, go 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 tuziso go go go. Kutaura anounganidza mazwi mazhinji hobho yemashoko ne in 2 minutes time. Asi ukange wakuzotsvaga value ese hobho yemarara. Anotaura zvakawanda but meaning nothing. Nditeerere shamwari. Vasingazive ndevanoti akachenjera chaizvo. Hauna kuchenjera nokuti kana ariso akanga akachenjerera sango. Amen. Sango kudii kwaro nokuti hanzi murume wesango. Kana wava muvhimi wava murume wesango. Kunyange mombe nemakwai zvirimo mudanga, Esau haadi zvakachengeteka. Anovhima zvesango. Ndoiri kuitwa navarume vakawanda, varume vesango. Hareruya, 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 hareruya. Ipapo toda kumbosakurana vakomana ipapa. Kunyange adzimai nevana vari mumba, but iye anonzi baba vesango. Baba vesango, nditeerere. Vakorokoro vane tsumo yaanoti mudzimba wohowe anopfa anochiri mumvura. Haleluya, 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 haleluya. Ukasimukira kumadziva unofa uchidyiwa nezvemumvura. Amen, amen. Ukava muvhimi wezviri mumvura, uri nyama yemakarwe. Iri kubatika here? Varume vazhinji vaita varume vesango, kunyange mukadzi nevana varimo mumba. Mubvunzo wangu unoti, unotsvakei musango kumba kuriko? Ngatimbotora iyewo musango chaanenge aine mbwa netsvimbo. Amen. Iwe anoti anoteerwa nembwa, haateerwi nevana. Haleluya, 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 haleluya. Munzvimbo yekuteerwa nevana, anoteerwa nembwa kwazvo. Amen. Kamwana kakada akati ndenda onzwa futsekedzwa kuno. Mwana ndiye anonzi futsekedzwa kuno, asi imbwa anonzi come, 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 come. Haleluya. Nditeerere kwazvo. Mweya wembwa ukakubata, ndomboutsanangura zvinoitika. Imbwa iri so funny, haungainzwisise sometime. Hauziva kuti yakagara here kana yakamira, because it's half seated and half standing. Umweya iwoyo ukabata munhu, haungamuwanire pake. Mweya wembwa unofemhedza twakaora turi musango uku, unove shasha yemakuhwa kufemhedza tunyaya nyaya twakaitika twese tunozikanwa newe. Mweya wembwa unonetsa kana wagara pamunhu. Amen, amen. Uye mweya wembwa haufarire vaenzi. Inogara kugedhi seinenge ine hospitality. Haleluya, haleluya. Inoti vari muno vakwana, hatichada vamwe. Mweya iwoyo ukakubata, kumba kwako hakutsikike. Haleluya, haleluya. Tiri tese. Iso akava murume wesango. Murume wesango anoteverwa nembwa kunovhima. Zvino anoenda musango kunovhima, haana one particular type of an animal yaanoziva kuti ndichamutsa mhuka yerudzi rwakati. Ndo vaya vanonzi vanachamuka inyama. Amen. Chamuka inyama. Kana baba akave nemweya wesango, haazive chaizvo chaizvo kuti mudzimai wangu ndoupi. Amen. Wangodhirowa tsiva, akazora ponzi, akasunga dhuku, iyeyo ndiye vadzimai. Haleluya. Mweya iwo kumhuka, regai ndimbotaura wekumhuka. Kumhuka kwakaipira kuti hakuzikanwe vatete, hakuzikanwa hanzvadzi, hakuna amai kumhuka. Mweya wekumafuro hauna ukama, kunongozikanwa murume nomukadzi chete, zvapera. Mweya iwoyo wemhuka ukakubata iwe, kana hanzvadzi dzako une repa iwe. Tiri kubatirana mushe. Ndibvunzire wauinaye ipapo kuti shamwari iyi haisi yako here iyi manje? Haleluya, haleluya. Tiri kuswera tichiverenga mapepa, nyaya dzini dzokuti unenge ucharirasa pepa racho. Nyamba vepepa vangoti uzive zviri kuitika. Mweya uyu wakabvepi? Ndio unonzi mweya wesango, mweya usingazive kuti uyu mwana unoita child abuse. Iri kubatika here? Uri baba here kana uri bere? Haleluya! Rega kubatwa nomweya waIsau, murume wesango nevakadzi. Amen, amen, amen. Ndafuruto rakadyiwa naEvha rakapedzeswa naAdhamu. Saka hapana chitema chechikadzi nechitema chechirume, nokuti kana tikati varume imhombwe chaidzo vega here vanenge vachisangana nevakasanganawo navo. Amen, amen. Nditeerere kwazvo. Mweya wesango ukabata munhukadzi, abatwa nomweya wenyoka dzesango. Ndiani akamboona nyoka ichifamba nevana vayo zvinoita huku? Haleluya, haleluya. Zai renyoka, nyoka hairindire mazai, inosiya yafusira nevhu ichienda. Vana vochechenywa nehiti yepasi, havazive amai, havazive baba. Ndopaya paunoona kana mukadzi zvamubata, anotora kamwana kagorembedzwa ruoko, agonzi kumurume kamwana kakwako, amonera chizambia, bi bi, ndakuenda. Mabatwa nemweya wenyoka vatete. Nyoka haisi mhuka yemumusha, imhuka yesango. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndomweya uye unoita baby dumping. Nhumbi yembenge ichisungwa, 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 vanhu vachidzokorwa ndi aiyezve handidi zvakazoti uchivanza vanza. Ndinofara kuti chi mwana ari mudumbu akagara paconveyor belt of time. Ikadakara 9 dzacho dzakwana, hauite wokurutsa ka, unotomusununguka. Haleluya, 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 haleluya. Rega ndikuudze nditi mweya wesango kana wabata vana vavanhu, havazive kudzimba nevakadzi vese. Ezi ukaenda pamakona paunoona tikatambaradza tsiyo kari kuputawo mbanje kuti uti alright, angave amai vevanhu here munhu akadai izvi? Kurongawo future neuyu here uyu? Amen. Rega ndikutaurire nditi pamusoro pomweya wesango, rega ukanganwa kuti mhuka dzemumusha kune dzimwe dzakafanana nedzemusango. Sezvandambokuudzai, zvinhu zvaMwari itutu nhaika. Mumusha tine hangaiwa, musango mune njiva. Mumusha tine hanga, musango, mumusha tine huku, musango mune hanga. Mumusha tine mombe, musango mune nyati. Mumusha tine madhongi, musango mune dhuve, handiitika, mune mbizi naika. Zvakawanda zvakafanana nezviri mumusha. Now mumusha tina amai, musango mune fambi. Mumusha tine vana, musango mune mustreet kid kakatizara kumba kakaenda musango. Nditeerere, kana mweya wesango wapinda munyika, hapana chakanaka chamunobura. Zvino ndaikumbira iyewo wakanditeerere kuti urege kubatwa nomweya wesango, uve nemweya wakadzikama, mweya wemumusha. Amen. Ndandidzokerera rimwe izwi randakambotaura ndichiparidza, ndaane nguva ndisati ndaridzokerera. Unoziva kuti ukafamba zvako uine kambwa kako kari pacheni, uchikanda bhora kachirisvetukira, kachisvetukira, hazvina news izvo. Hazvina kana mupepa, hazvibude. Haleluya! Asi munzvimbo yembwa, kuwanikwa wakaisa bere cheni, uchifambawo naro iro richitoratidza kukufaririra, unotizwa navanhu. Vamwe vagochitevera vari nechekure, kuzovati vatori venhau nemakamera manje, ende vachirichiona ivo futi. Ndo yaunowana ichibuda mupepa mangwana. Pane makamera anotora mhuka ka iri kure, inodhonzwa youya padhuze. Unoona bere rabuda rakazara papepa, iwe neface yako makanyatsobuda kwazvo. Izvozvo vanhu havamboti uyaone bere, vanhu vanoti yaone muroyi. Haleluya, haleluya! Kana munhu akaona ndichifamba naadzimai vangu, hazvina nyuzi izvo. Amen. Asi ukazoona ndakufamba nefambi, ah, wafamba nehure, waisa bere chene. Izvozvo zvinobuda mupepa izvozvo izvi. Haleluya, haleluya! Siyana nebere rako iro, murume wesango. Bhuku yangu yakatenda unosvinudza meso avo vabve murima vauye kuchiedza, vabve musimba raSatani vauye kuna Mwari. Teerera kwazvo mazwi edu aya, anobatsira anofungawo, ari kuvavarira zvakanaka achishaya kuti ndopasvika sei pane zvakanaka, ndiye anobatsirika nemashoko aya. Asi ava vakava varume vesango, iyo zvaari mumba megirlfriend, ari kupindirwa nevoice irori, ari kuzvinzwa, ende afuta, ashaya kuti munhu iye abva nokupikwe. Ndabva nokunashe. Siyana nebere rako iro. Amen. Chirega kuve murume wesango, iva murume wemumusha anonzi baba nevana naamai. Amen. Kuve baba hakusi kuti wakabereka vanhu. Zvine maqualities eubaba zvo okurongerawo vana, tarisawo mudzimai wako uchimunzwira tsitsi nokumurongerawo kuti kana ndinodaro ndikafa aka ndikamutangira, arege kusara achinetswa nehama. Ndoda kusiya ndaronga. Ndiwo baba wakanofunga, kwete iwe unoti munin'ina wako akarova mukadzi wako, uyo unoyopedzesa kurova mukadzi iye. Makaona muranda wenyu pamusha. Izvo zvinoitwa musango, izvo hazviitwe mumusha. Amen. Iso akava murume wesango anoti chamuka inyama, murume asinga asina decision, murume asina choice, anongotandana nezvauya. Fashion yese unowana baba aipindawo imwe nguva kana kupfeka uku zvinoteerawo zera. Hakuna kumhinhura kamini, iwe wapera kuonda nokuchembera, voona tutsinga kwazvo. Iko kadya kacho kachiri kupi kwaizvozvi? Zvinongoitwa chete nevarume vesango. Yewo dzokerai kumusha kwamakacherwa. Asiwo pamwe unoona Satani ka anopofomadza, sezvinoreva bhuku rangu kuti vakapofomadzwa ndangariro namwari wenyika ino, kuti ufunga kuti ruchiva rwakabata munhu uyu apa pane uyu uyu manje ibvi richinge pfundo riri patambo. Hatidi kudaro, hatidi kudaro, hatidi kudaro. Saka iyo tambo iyo nepfundo chakachiviwa ipapa, unozongona kuti hazvisi zvega, ane mweya wesango. Haleluya, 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 haleluya! Vari kunzwa amen? Wadii kumbofungawo somunhu ane dziri panzvimbo? Dzikamisa ndangariro, emawo zvinhu zvinotarisika. Kana usingagone, bvunzawo vakagona. Amen. Mazano marairanwa. Zvino isu redu ratinokurayira pano nderekuti mbadi kuuya kuna Jesu, mweya wesango ugotama.